dzinokanudzai kunaudzo manhoko dzozwa ruchina mwedzi uno wachiwabvu pai pamchikoro chomudze kwaita warairidzi wari kushandisa masimba asatani kushungurudza wapwere pai wari kunyanya kushungurudza wapwere wechisikana zvokutoita kuti wasaye kana mufaro wamwe wagoti dai waita zvokudeedza wakurodzisi womakereke kuti waite kuuya koisa minamato ipapo kuti peno zvingapere tinoziva kuti masimba aMwari aribe anokurira zvokuti zvinotopera basi. Dare reseneti nyasi raita zvokupasisa kamutemo kavari kuda kuita zvokubvongodza kubvundunura bumbiro romutemo kwai kamutemo kakapasisiwa nomavhoti anoita 65 achipikisiwa nomavhoti 10 basi. Izvi zvinotorwadza mabi angu nokuti zvizhinji zvichachinja machinjiro asiriwo kureketa kuno. Tiri kumatare kwai mutongi Chitapi Nyasi waribe kupa mutongo wawo nokuti wangu wano zino kwai zino rawahwadza usiku wakabva waenda korapiwa Nyasi asi kwai mangwana wanenge wabenhuka. Tichagara takateya nzeve kuti tigonyepiwa kuti zvinenge zviutekaira sei pawachagopa mutongo wawo munyaya yobhero raJohana Mamombe pabodzibona Cecilia Chimbiri. Munyika medu muno tingangokuwara no chirwere chodziwa mupengo chiri kuboeka kuIndia kureketa kuno kwai kurukotaro zvokutengeserana sekainzenza akaita unzenza apo agoita zvokuita kusangana nevanhu vakabva kuIndia waribe kupfekera zvifuka usu kwai kureka kwawo kupfekera zvifuka usu papodzipo nokusatara mukana kunogona kukonzeresa kuti chirwere ichi chitekeshere zvinotorwadza. Ipapa unosayauza kuti kohokonai ivo vanhu varingo vari munyika muno wari kundosungiwa pese pese nyange ukaboeka uribe kachifuka usu kwako kari kuitika zvinotorwadza. Izvi tinoimba kuti wachagona kudzingiwa basa iyo kurukota nzenzawa. Sangano rinomira manhepfenyuro mumanharaunda reZakras ratiro kuhurumende irifana kuti ivhurewo pokare masaisai kutira kuti wazhinji wamwe wakwanise kugoboyawo marezinesi okuita izvi. Kuvhura kwacho masaisai wati wanofanira kuti hurumende iti kana wachida kuita zvokuti watepfenyure munharaunda wanofanira kupuwa rezinesi paribe kubhadhara makutukutu womari ari kudiwa pari zvino. Izvi tinozvikudza nokuti tiri kutoimbawo kuti tichagoboyawo rezinesi rino rimwewo romakore. Jacobo Ngarivume kwai achisungirwa kutsvaira manyara munzvimbo yoMbare. Takambozvireketa sondo rapfuura apo agotangisa nyaya dzekutsvaira manyaradzi kuti akanga atonetsiwa kureketa kuno paribe agoziva kuti mhosva yachekwa indoyeyi nomapurisa toimba kuti vachagomutakanura vagomusiye aite zvaanoda. Mapurisa aya aita chiendebenhukepo kare apo wagoreketa kuti aiwaba takaita mapwapwa pakuti makambani anotakura wabasa wawo mawakubvumiwa bakuita izvi. Wati makambani pabodzipono zvikoro wakubvumiwa hawo gotakura wapwere newabasa wawo sokare. Izvi zvinotosaya kuti kohoko mbani anga areketazvi zvinotoreketa kuti maitiro mapurisa umwe nemubodzi anoita zvaandofunga hache uye kuteedzera zvinhu zviri pamutemo. Idi tinaita bau rokungwarira kudzvinyirirwa mabi angu. Kuno vafundi vairi vokuchikoro choSt George's kwai waita kuita kutonga pasi rese kwai mumwe wavo muzvidzidzo zveCambridge anonzi majaji Musariri akaita zvokukunda munezvo michina yemazuva ano apawo nangoni maposa kunoita zvokuita akaunzi kwai akaita zvokuita kumira kurura chaiko. Toramba tichivakorokotedza tichiti pamberi nawo toimba kuti vachagoita tusvino. Kwai Zimbabwe ichareka kugotamba mitambo yoshamwari nodzimwe nyika pamutambo wenhabvu asi vachangotamba chete kana vakutamba zvoAFCON pabodzipono zveWorld Cup. Izvi zvinotorwadza izvi nokuti vanotamba waribe kana kujairana. Nhandare yoNational Sports kwai yagonzi inobvumiwa kutambira mutambo yoAFCON
kana vachinge vanhadzirisa zvinhu zvavanzi vanhadzirise. Hino kana vakazvikona izvi tinoimba kuti vachazvikona. Asi tiringe hedu dzopa sirese kwaye muSouth Africa waakuisiwa panyaya yakanyanya kunyangaritsa nevanhu vokuMozambique, nokuti mumwe akambenge ari gurukota kuMozambique ko Manuel Chang kwaye ari kudiwa kuti apiwe mhosva yache yomariyo inosvika mabhirioni mairi omari yekuAmerica yaakaba kureketa kuno ari mujerere muSouth Africa. kuMalawi wapwere wari kusikinya tukono nokuti kwaita wapwere wanosvika zviuru 40 waita mimba kubva muna nyamavhuvhu wogore rapfuura. Zvinotorwadza izvi. Hino kuti vachagodini kuti zvipere. Pai kuMexico City kugwa kwaita chitima ikweyo kunyaya yokuti wakawaka zvisirizvo. Zvinotorwadza mabi angu. Ndo nyaya dzouori idzi dzinokonzeresa kuti zvidari. Tinoimba kuti vachagosungiwa wakaitisa kuti zvikonzerese izvi. Pai Bill na Melinda Gates waakurambana mushure monge wagara wese makore 21. Zvinotorwadza mabi angu. Osaya kuti chiri nani chii. Mukahatikidzwa kanyasi Jose Mourinho kwaye agoende kubasa kuAS Roma kana mwaka uno utambiwa bhora uno wapfuura. Tinoimba kuti achagoita zvinhu ikweyo. Asi ndiye munhu anoti aiwa midzimu yache inonungoba inoramba ichindomupa mabasa pese pese. Tiri ipapo mabi angu. Togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwewo nawo.